akanyengwa ndiana mukomana ndiye akanyengwa because mwana mudiki kunyepere name imi ane mhoso mukadzi wako uyo ndiye airara nemwana aimbonyekidza mwana vakadzi vanoti hanzi ndaitwa rape case ndinonzi rape case yakaitwa iyo kuripa mwana mukomana upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko Joseph Mzavazido garai sebere nyu sabu sebere kansela we ende pasira amudi kuoneka garai ipapo rai apa vasinodenzwa apa musagara mbubva yapa vasinodenzwa toda ma witness ai ipapo muri apa muri panyaya iyi iyo iyi alright someone rawa kanzi akabhadharisana zviri kunze kwomutemo uyu ndiye akabata mukadzi wake nechikombo upi uyu Mzavazi vaenda kutongwa nasabhuku vabhadharisana mbudzi 5 nomombe 1 tumwe tushere tukakatosara tuchichema mudande revabhadharisana ipapa mwana wababa vari underage ano 16 years ndiye akabhadhariswa mwana wacho ari kupi ne baba mwana wenyu ari kupi ataurisai anozina amai acho tipindirai panyaya sumukai baba sumukai minde masho handipa zuva rakadaidzwa kunzi uyo ayakorekita zvinhu zvake here uyo akapfuura nomunda makamuno mwana wacho achisenza naamai ake ava here apa timufanira unoshuwa kutora mukadzi wangu achinange alright nyaya ndi mwana manda age handiti izvozvo mwana wacho ari kupi hatisibusiwa kwaari kumakabhadharana sei anga achiripo mwana anga achiripo mwana pano mwana musikana wacho mukomana wangu mukomana mwana wenyu mukomana akabhadhara mwana wenyu mukomana ndiye akabhadhara kwababa angatora manda age ai mwana wangu ndiye mudiki mukadzi wava ndiye mukuru saka ipaika mupurisa wangu angaita hazvisizvo ndiani musiya yatsanangureka imuzonzwisa nyaya ndi pachini mukuti hamusizvo ndiani iwitness akataura kuti ndava vakasungwa naamai muri witness nyararai toda kutanga taziva nyaya zvisiri zvomuzozvipinda nyaya yemanda age amai musatambe nayo mogona kubva matosara kuti kukandai kusero yemanda age saka musaita fani naye ngatinzwisisanei taura mwana wacho saka mukomana kani musikana mukomana akaita akadana nomukadzi wouyu mukadzi mukuru saka zvinoita kunge mukadzi wouyu ndiye akakonza mwana mudikire vabva vabhadharisana mazuviro andikaita kuvhireji apa abhadharisana vabva vabhadharisana mbudzi 5 nomombe 1 azengesa nyaya munoiziva changamire ndoda kuziva kuti akabhadharwa nyaya yei patore changamire zvakaita nyaya iyi shuwa yakauya kumba dzinoiziva yauya kumba vakati uyu mukomana ndiye akauya ndabata mukadzi wangu nechikombo saka ini zvadaro ndokubva ndati wabata mukadzi wangu nechikombo patikasvika isi kwangu kutsvaga umbo vauya kumba ndakabvunza mushe mukomana ndakamubvunza ndikati uno makore mangani ndochokutanga zvikandi ne17.5 ndakati idzi nyaya idzi manje ka hadzisi dzangu ndikabva ndatanga kuramba ipapo mwati hadzizenyu hasi dzangu dzenda pachifi ndabva ndatobuda patakanga tikaungana ipapo babavo vaichema ndo baba vemukomana ndo baba vemukomana amai vakati no ini regai ava vachisiyanai navo taurai nani neni ndikati kana pakutaura ina handichapagona chikonzero nyaya idzi dzinoenda kwamama zvakanaka bvatasiya vakaita navegavega ndofunga vakazoti kumukomana titaurirane tisaenda ndokwamambo ndikati kutaurana kwenyu apa handisisipo nokuti chandinoziva isi kwedu chatoripisa muvhireji imbudzi kana kuti huku ndonge munhu atadza ndo mazira muchanga
Sikaika pakusvika pakubhadharana munopaziva. Pakubhadharana vakazobhadharana vega zvisina ini. Vakabhadharana ka? Vega. Handakupai mhosa baba. Ndinoda kubata nyaya. Aiwa kushauri chakabisa. Sabhuku. Makanzwa kuti vakabhadharana chii? Pakuchajana kwavakaita. Ndakanzwa kuti akati mombe. Pakutanga ndikambonzwa kuti angati mombe 2 here. Hameno kuchemerana kwavakaita. Ndobva azoti ndinoda zvangu mombe nombudzi 4. Alright. Pamwana mwanda ichi. Akanga atorwa ndiye akazobhadhara. Anitozo mutemo unoti akatorwa mwana ari under age. Ndiye under age but ndiye akabhadhara munhu akanga amutora. Ndizvo zvandizvo. Alright, amai vane bhutuku rero mamune shungu. Chindudzai your side of the story. Mazire enyu ndazosvika kwamuri manje. Pamusoro nyaya yemazira ndinoita vachisanangura kupolisi. Ndoda mazire enyu kuti kupolisi. Bozi mataurira nyanga chitaridza munhu zana kunyaya pakutanga. Ndoda amunoziva chayo chayo kuti kupolisi. Kubva ichitanga mwana achindistetera nyaya. Akati mama kuno ndabata mukadzi wangu nechikomo. Ndakati wamubata sei nechikomo? Akati ndabata mameseji yekuti mukadzi wangu ainditi akuenda kumasowe every china chega chega. Asi vachienda kunorara kubhari vachiuya Friday kuseni. Asi nyaya ndaenda nakwaSabhuku. Sabhuku vakataura vakativo inini handikwanise kuti nyaya iyi ndikutongei asi chitauriranayi Megani. Saka vaita sokunge vakataurirana vanhu ava kana kuti naSabhuku sekutaura kwaita mwana. Akataura akati ini ndakange ndati mombe 4. Baba varidzi vemwana ndokubva vachema chema. Vakati ini ndokwanisa kupa mombe 1. Mombe yepaya yakauya nembudzi 4. Ini ndakabva ndatengesa mombe. Ndakati vadai wakamira kuita sei? Kutengesa mombe. Wakamira iwewe wakangoisa mombe ichine mbudzi mudanga. Ndobva ati inini mombe ndakazoshedzwa. Baba ava vachinzwa vatina mombe kuenda nayo kwaSabhuku nembudzi. Sabhuku akazofonera mukomana kuti zvinhu zvako zvaita sei? Zvauya. Chiuya utine mombe yako nembudzi. Saka Sabhuku wangu ari mwana. Nyararai. Mombe dzakaendeswa kumba kwani? Mombe yapavati nava vaiti ndakaitisa kwaSabhuku. Baba, mombe makatina makaendesa kwani? Pamusoro iyi mika. Nandati zino. Uchataura aiwa varopinda. Ai mimi ngonongedzerai. KwaSabhuku. Amai mombe yakaenda kunani? Mombe vakanosiya kwaSabhuku. Kombudzi. Mbudzi zvakaitika inini ndiri kure nekwaSabhuku. Saka vakazotuma vakazoti baba vakabvunza vakati kombudzi dzamatichaje dzichaenda kupi? Dzichaenda nani? Zvikanzaiwa tichakupa chi? Mapurisa 2. Aidaro ndiani? Ndi chairman. Zvakanzi mbudzi idzi vakatumwa mapurisa 2. Mapurisa 2 yaibva yauya kumba kwangu. Yauya kumba kwangu ndakaenda naye kudanga. Baba vanga vasipo. Ndasvika kuye kudanga. Mapurisa yaibva ndayanongedzera mbudzi. Mwana amai nemwana waina anga ane svondo nembudzi 2 zvakadai izvozvo mbudzi zviye zvanga zvina amai ane mazamu yanga yauda kutobereka. Saka zvadaro zvaenda nemupurisa uye mapurisa andikapiwa nachairman chaendese mbudzi kuna baba. Ndasvika kuye vakandidzorera kambudzana. Zvakanzi akati kade isusu tikuda mbudzi dzema $35 ndo dzati kuita. Aitaura izvo ndiani? Ndi baba. Kuvanhu vanga vatumwa kuti vandendesere mbudzi. Mbudzi dziye mwana uya adzoka. Ndikati kondomuchengetawo seko mwana wamandidzorera. Zvikanzi hanzi ndiri kuchengetawo vana vasina amai. Saka imi mende muchengetawo chi? Mbudzi yo isina amai. Mbudzi ye ndichiiriritira inomboita svondo ichibva yafa. Alright. Ndinoda kuti munzwe zvese amai. Mamuchirambidza hangu mupurisa wangu kutaura but angada kunarita nyaya iyoyo nezvairi. Pane mhosva dzakaparwa. Dzakaparwa naSabhuku, dzakaparwa nemwana wenyu. Mukadzi wakanga ane makore mangani? Mapurisa vakaita nyaya yakati wakagona. Mapurisa ako, polisi wakati wagona here vakaita nyaya. Mapurisa? Mapurisa akati wakatadza wakasina mabhuku pia. Mombe chete? Mombe chete? Mombe nembudzi. Hauna kuvhurira mukadzi wako dhoketi? Mukadzi akanzi ndikumbona kupolisi pamwe nekomana. Ane mhosva mukadzi wako. Mukadzi wako iye ndiye airara nemwana aimbonyikidza mwana. Vakadzi vanoti hanzi ndaitwa rape case. Ndinonzi rape case yakaitwa iyoyo
kuripa mwana mukomana. Uyu chaifanwa kungoita uyu kungoripota nyaya yako wozvichenura uripota nyaya woitonga panharaunda woti nyaya iyi inoda polisi nekwamambo kwatiri chimina kaicho chachisera Ndicho. mutemo wenyika unongoti mwana ari below the age of 18 akwanisa kurarwa naye mukadzi wakarwa ari kupi mubvunzo uri kuti ari akadzoka adzoka ne1 week ndinoda kuti uye naye tinofanwa kumuchaja iwe une mhosva yako ukabhadharwa kai wanga usikafanwa kubhadharwa unofanwa kudzorera mombe kuna nembudzi tinoda kuita zviri fei panapa dare rina hatitonge zvisiri nai akanyengwa ndiana mukomana ndiye akanyengwa because mwana mudiki kunyepere name imi taurai nyaya iyi yatongwa muvillage yakabva yaendeswa kupolisi ndizvo zvandisi kuramba ava vachiti vashaya mwana wavo ndokubva yazonge yakubatanidzirwa chikudzi mashaya mwana asi makomburena muchiti nini sabhuka hana mutonga zvakanaka kose imimi muri kuuya musina kusambairwa sabhuka sina kusemwa minetsi nokuti sabhuka kana angotaura kuti taurira naye kuira kuti zvakutotanga kupinda mumaminetsi akarepwa ndiani mukomana yakandiri murora aiwa mutemo unoti haukwanise kurara nemwana ari below the age of 18 kana kurara nemusikana ari below the age of 18 saka akarepwa pa ndiani nokuti mukomana ari kunzi ane 18 years nopachibvunzo polisi vakati akwanisa 18 years nokuti ndokusaka mapurisa bva ataura akati isu hatikwanisa kutonga nyaya ye18 years munhu asipo zvinoda baba mwana nyaya makore mangani beta naro mudidzi ndakasiyana nekadzi repuri ko betheri upi name beta ngachigara naro ora ndipe kadzi repuri amai anochengeta yellow card zvakaoma iri rine chokwadi kai 27/11/2007 ndizvozvo ane makore mangane 27/06/2006 ane makore mangane ane 18 anokwanisa muna June asati asvitsa ane 17 nyaya iyi anenguva yakadii yaita pamusoro inini nyaya iyi ichiitika ndemusi wa4 February yaitika nyaya yemusi wa4 February ndopandakaesedzwa kudare ukadonhera palaini apa uchimhanya rirei ukadonhera palaini apa usati wasvika tikati wasvika ndasvika musi wa4 ukabika bota sadza ungazikwa zvaisadza unonzi mbodza saka zvinhu zvese zvemazitazi uyu mwana mudiko under age isusu sabhuka tidi kuti utonge nyaya idzi zvinhu zvakadai handikuwaona dzine marepercussions kanisa kwadziita kanselo haana kutonga here kana akati mombe endiswa kuna sabhuka mbudzi otumira mupurisa wake atonga hamusiri mere kanselo iri kubata isusu kai pamusoro ichangamire munganitenderere kutaura andokutendera kasi ukanyepa zviri kwauri aiwa asinoda kunyepa changamire komiti ndinayo changamire inini nyaya iyi ndakairapa ameno kana varipo komiti mimi ndimwaridzi vanhu hatingakubatei pamwe murume mimi mayatoataura nataura nechipanda aiwa ndakati inini iyi nyaya haisi yangu makatitaurira naye pamusoro ko imimi zvamakazonzwa kuti vanhu vai vabhadharisana imi muri sabhuku matanho amakatora ndoani zvandakaita handina kutora nguva pindurai mubvunzo ipapo ndakatadza ndaifanira kunge ndakaya kuna mama manzwa imimi kuti vanhu vaiva matenda emunotaurirana vazosvika pakubhadharana handitika topa tikubvunza kuti imi makazoita sei
inini pfungwa yangu yaida kuya kuna mama aiwa pamusoro ipapo ndakapatadza ndichangamire pakuti ndisazoionchisa kukushowa asi zvandakaita ndichingobva ipapo ndakaenda kupolisi ndakashedzwa showa mai vakati takashedzwa kupolisi ndasvika ndakasteta sokusteta kwandakaita kuti nyaya iyi ndakairamba zvokuti kana committee secretary ndazinzwisa akairamba mutembo asi pakuzoya kwairamba ndipe maminitsi arazoto kwairamba tipe maminitsi secretary kana dai makairamba amuna kunyora amuna kuinyora zvakaita vauya nenyaya yavo kuitonga barati saka inini handikwanise kunyora chinhu charambwana chairman murume ava vari apa kudzarunza zino akatanga kuchema kurwa mhere ava mhere uyu mukomana uyu vatanga kuchema murumudzo mukadzi kuti ndajengerwa mukadzi vari vaviri vatanga kuchema uyu murume vatati akwanise kubva pano pambamani pachairman ndibatsire nyaya kuti gange papi itaurike avo baba vezinawo vachichema svika komiti vamwe vanga vasipo vamadhare vanokwanisa kugasira nyama village vavati vape mukana vaite sei vaitaurirana zvakuita sei zvavari kufunga makadaro mune maita sei mune maita sei kana madaro mawirirana kuti tavapa mukana zvikurevei kana pakadaro takapatadza takatonga makaita sei takatonga ndinoda kuchaja imesi sekomiti yenyu alright mombe yauya chindibatsira kuzwa munyaya mombe yauya yakaendeswa mubakwani mira kamdara toda kutaura namai mombe yakaendeswa mubakwani ava vachitsanangura polisi vakati mombe ndaendesa kwasabu ndakaendesa mombe kwasabu iwo mombe kaendeswa taurisaka watoka kwasabu ndokwakatora mombeka nababa kombudzi mukazitora kwani mpurisa wa sabu mwakapowa nani mbudzi dzikauya nababa ava vakomana vaviri baba vakatosvika pasati vakati 20 mikati alright amai mbudzi mukomana pamusoro mbudzi dzakauya nevarume vakatumwa nachairman ndo vakauya kunotina mbudzi varume vanenge nani mazita avo mazita avo panga pana chigonga namunetsi ndo vanhu vakauya vakatora mbudzi chimudanga vakaendesa vakazodzoka futi nekasherekangwarwa mombe nembudzi hatina problem kuita witness ukanyepa mombe nembudzi mangwana chai taura chokwadi murume mafunwa nani nasabu alright kansela ndikudzoka ndomuridzo musha aama here munyaya aiwa hamuna kupinda mubvunzi mwana ndewenyu handibo kutorera yaya kana ndakataura zvandataura nhasi handikutore ndewenyu haama here munyaya havasiro vakatamba bhora here vakatamba bhora alright tinongoda kuti titeze vana vaprotect hamuna kuprotecta mwana mukomana this time nekuti anga ari mukomana makati ngapise mombe but angari underage angari underage kunyepe underage shuwa ndakaita kana ndiya ndakatora pakutoalright makazviita kai tingopedza nyaya ndinoda kuti usiye system yako iyoyo onga uri munyaya imi makaripisa munhu mamusafanira kuripisa munhu in fact midhima ifanira kubhadhara amai avo nechi kozi mwana wenyu ndiakaripa munhu muroora wenyu ndiakaripa mwana mungazvirambe kuti aiwa ndiyo chokwadi ene munozorera mombe nembudzi handozva mukauzwa polisi ndiyo zvandataura inini zviriko here zvinhu mombe wachinja kombudzi mbudzi dziriko wapo hadzi kunadzo mbudzi hausisina
unotora unodzorera toda kuita zvinhu zviri fei hamuna kufunga kuti zvino zvinoitwa idzorerei akarepa ka zviri pachena kaizvo kasi moti repi inongoita kwakadzi chete varume mune pride isina basa munorepwawo munorepwa dzorerai mombe iyoyo iye ndidzokere kuna baba zvembudzizwa nditi makapa unokuda takuti mombe mbudzi ndo dzako mudzorere mombe iende kwairi adhara basa muchikurida shuwa kana basa harina tichaona kuti patinopinda imwe nyaya munopona here otherwise katsira dzokerai kuground toda vanhu vanofamba neprotocol usanakirwe nekutunurwa usafarise bata panopisa siyanapo ndizvo zvanditi imhosva yamukaparai simuka henyu munodzorera mombe zvokuti akanyengwa ndiani akazoregeza enda kuti dzorerai mombe kunani nevaridzi mazinwa amai wanzoemvana ndomurizo mhosva amai vanogona kupfurira kwaraga kudaro ndokupisa chiketura kuseri panzvimbo simuka unosaina ndanga ndichikumbirawo mambo wangu inini amai vomwana mukomana uyu nyaya iyi yakaenda kumapurisa mambo yaenda nyaya yekumapurisa musi wekutanga yakatongwa zvakanaka yakatongwa bvanzi mangwana muina baba vemwana ndaenda mangwana nenyaya yemwana uyu amai vari kutaura vari kumashura ndo vanga vakamirira mwana wavo nhasi zvadaro tichienda kwekwe takasvika tikaona mupurisa anga nedhoketi remwana wangu asipo tava tashedzwa nemamwe mapurisa zvakanzi nyaya yenyu idzokeredzei kuitaura futi kuitaura kwamakaita sei kwamakaita vanda ava baba vakasimuka vachiti pamusoro inini ndakatongwa udzvanyiriri nekutongwa kwakaitwa nezuro kuti inini ndidzorere vanhu ava zvinhu zvavo nekuti inini ndindakanyengerwa mukadzi tabva tadzoka kumba uyu murume uyu mukadzi wake kuenda kwaakamusha ikoko haana kuita mazuva mambo wangu mukadzi wake akagara ainaye wangu mwana ndiwandisiri kuona saka uyu akapa ripoti kumapurisa kuti mwana wangu inini ndiyakaenda nemukadzi wake saka kunotova nenyaya yekunzi kumapurisa ndidzoke handisati ndapedza mambo wangu ndichidaro cheameni ava vakazoya kumba kwangu vauya kumba kwangu cheameni musi watabva kudare vakanditi nyaya iyi wagona kutongwa kwayaitwa nhasi iyi kwete kutongwa kwayaitwa nezuro ndaida kutokuendesa kwamambo wangu bushu mambo wangu nyamaropa kuti unotongwa kwamambo nyamaropa ndaida kuti mamombe ye1 yaukabvisa iyoyo ubvise dzimwe dzaangani 4 dzimwe 3 dzoita chi saka ini ndakukumbirawo kuti pandiri kudzokera kumba ka ndisawane zvandinowana kumba nekuti papano ndiri pambando pandiri mambo wangu hatidi kuvanhu vanorowanisa madzimambo nyamaropa totokama tinowirirana saka musatye zvinga makaisa kwanyamaropa inini kwandiri swe ndinozoti nyaya inobatwa nemazvo handitika hapana nyaya tsvagai mwana adzoke mazinzwa tsvagai mwana adzoke iwewe uchichena inosiya momboko handizive zvamukaita kumapurisa vari pane nyaya mavasazitondo kuvhurira joketi ndoenda kwenikuti ini ndoenda kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko